yachizova fofa manje. Aiwa, hanzi chero muchida musingadi ZiG raira kuzoshanda. Aiwa, muri Zimbabwe pazoshata nokuti zvikuru zvochisungiswa manje. Vese kuti mainstitution ese ari kudhinaya ZiG opinzwa pavice, opinzwa pakaoma. Sandamina mashoko aiwa atogwa panapa naminister of higher and tertiary education. Aiwa, ndokutibva wasubscribe ulike utina on the bell icon. Aiwa, vanhu vari kuchema ndotoona kuti panapa panogwa pachinzi the ministry's policy is very clear. There is no institution that is supposed to reject ZiG as means of payment. As long as there is an institution doing so, the public should become forward and let us know, said the Deputy Minister of Higher and Tertiary Education, Innovation, Science and Technology Development, Honorable Simeleni Isiwe Asiwanda. Schools warned against refusing ZiG payments. Do mashikaru kuda panapa achitaugwa naDeputy Minister weHigher and Tertiary Education achiti aiwa mainstitution ese ari kufanira kutori accepta ZiG iroro no matter what. Vanofanira kuto encourage aiwa new currency yakainitiate yakaisiwa naPresident ED Mnangagwa towards kudevelopa nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Saka pazoshata muri Zimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi, nokuti vanhu vakuti aiwa tavakumanikidzwa kushandisa currency isiri kushanda. Vamwe hamuzoziva kuti vanhu vanongokomblena pamusoro paro ZiG vachingoti aiwa hatina confidence naro. Muri Zimbabwe tudzai mafungiro enyu, pinda mucomment section medu, musavano subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.